given thanks, he broke it and said, "Take it, this is my body which is broken for you. Do this in remembrance of me." In the same manner, he also took the cup after supper, saying, "This cup is the new covenant in my blood. This do as often as you drink it in remembrance of me. For as often as you eat this bread and drink this cup, you proclaim the Lord's death till he comes." Verse 27. "Therefore, whoever eats this bread or drinks this cup of the Lord in an unworthy manner will be guilty of the body and blood of the Lord. But let a man examine himself, so let him eat of the bread and drink of the cup. For he who eats and drinks in an unworthy manner eats and drinks judgment to himself, not discerning the Lord's body. For this reason, many are weak and sick among you, and many sleep. For if we would judge ourselves, we would not be judged." Amen. Exodus chapter 48, chapter 12, verse 48. "And when a stranger shall sojourn within thee, and will keep the Passover of the Lord, let all his males be circumcised, and then let him come near and keep it. And he shall be as one that is born in the land. For no uncircumcised person shall eat thereof." Amen. Pandatanga kuverenga Paul itaura kuvakorinda akati ichi chandakapiwa naIshe, chandakagashidzwa naIshe, ndinoisaonekwa muri. Amen. Akupa church instruction pamusoro pe-instruction yanga apuwa even naJesu Kristu amene pamusoro pechirayiro. Pakataurwa pakapedza kutaurwa chirayiro, ndiKristu achigara nevadzidzi vake 12. Even pane nguva yatinoverenga kunana Luke, pane vadzidzi vanonzi vakatumwa vakanoita mabasa makuru vakadzoka vachifara. Vaisvika 72 pachirayiro, hapana kugara 72, pakagara 12 vanhu. Amen. Meaning kuti pane criteria yakashanda, ndichitenda kudaro, kuti izoita 12 apostles only. Amen. Mumwe chete ari Judas Iscariot anozopandukira Jesu. Paul zvimwe chete nyangu atizotsanangura kuti inini mudiki pane vese ndakashanda kupfuura vese, muapostoli wokupedzisira. Amen. Anoti chandakapuwa naJesu ndo chandiri kugashidza kwamuri. Nemusi wakapandukirwa Jesu akatora chingwa akamhedura akati, "Uyu muviri wangu unoiswa kwamuri." Amen. Achipedza kudya akati, "Iri ropa rangu unodururwa imimi, torei munwe, nekuti ndimo mune sungano itsva." Pandazoverenga kuna Exodus kusungano yekare yacho, chirayiro changa chiripo chiri budikidza nePassover. Zuva rakabuda Israel muIjipiti, ndo pakaurayiwa gwayana. Ipapo vakatora ropa vakadzora pamakona emasuo avo. Mutumwa rufu akauya, panga pasina ropa pakaurayiwa. Amen. Even matangwe and the Old Testament. But pane zvese Moses anotsanangura naMwari pavhesi ya 48 zvikanzi mutorwa asiri muIsraeri afane kudya chinhu. Amen. Asi kana afunga kudya, vanakomana vake vese ngavadzingiswe, ngavachecheudzwe. Kana vachecheudzwa oita zvamunofana kuita, otedza sezvakafanira. Amen. Zvanga zviripo zvekutedzera. Hanzi ipapo ndo zvaikwalifayisa munhu asiri muIsraeri kuti adye chirayiro. Paul ari kutsanangura vaKorinde akati, "Nemiwo kana maakudya zvinzverei." Amen. Asi zvinzverei. Why ari kuti zvinzverei? Kune vamwe vanotsanangura kuti chirayiro kana taungana sezvatirichi chinongodyiwa nemunhu wese. Amen. Ndinoda kuramba kudaro nekutendawo kwangu kuti pamwe pacho zvinhu zvikaitwa nekusanzwisisa kuti tiri kuzviitirei.
wakanyora kuti amen. Tokuisponze ndisataura zvandautaura but anotaura amen. Sorry. Verse 27, chapter 11 of 1 Corinthians. Nobody Paul, therefore whoever eats the bread or drinks this cup of the Lord is in an unworthy manner will be guilty of the body and blood of the Lord. Amen. Meaning kuti pane imwe nzira yekutogona kutodya isiri nzira yakafanira. Amen. As much as chinzi munhu wese ngaadye, dzimwe nguva tikada kutoongorora vana tinovatendera, asi tikada kuzofungisisa nezvazvo nekuongorora pamwe pacho vana vasina mizera yakura stereki togona kusavatendera kuti. Amen. Why want to examine yourselves? Mene kuti chinhu chikufana kudyiwa nemunhu ane kunzwisa kuti ari kuitei. Amen. Hachisi chinhu chotangouya tongotora mukombe, tongotora chingwa toenda. Zviri kurevei kwauri, zviri kumborevei personally sedungamunhu. Amen. Asi ndinoda kutenda kuti chirayiro chakafana kudyiwa neuyo wakagamuchira Jesu. Jesu ari kumborevei pari kuti torei chingwa muviri wangu, nekuti last time Jesu paanotaura zvakuti muviri wangu ndochingwa, vazhinji vanoda kumutaka nemabwe. Chapter 6 yaJohani, mavhesi ekutanga shoko rinotsanangura ipapo Kristu akaona kuti vakawanda, akaudza vadzidzi kuti ngavagare pasi, vakadya chingwa nekunwa. Next thing vakamutera vakati, Ishe manga maenda kupi? Zvikanzi hamusi kutera inini, muri kutitera nekuti makadya chingwa. Amen. Asi dai zvaibvira manhura chingwa chisiri chenyama asi chingwa chepamweya. Amen. Anopfuura pamberi akati, nekuti ndini chingwa cheupenyu, nyama yangu ndo chingwa, ropa rangu ndo waini. Anina kasingadye nyama yangu, zvikanzi zvakutaura ndingamupenga, akati tidye nyama yake. Amen. Vanga vasina understanding muna Jesu wacho, vanga vasina understanding nezvikudiwa kuti ndiani Jesu pamusoro peupenyu hwavo. Asi kuvadzidzi 12 akati, torai, uyu muviri wangu. Hapana akapikisa, nekuti katarisa testimony yekumashure kuna Johani iko ndopavanopupura imwe nenguva akati, izvezvi takuzviziva kuti ndimi mwanakomana waMwari, munoziva zvese. Vanga vakusvika pakutenda kuti Jesu ndiani. Amen. Mangwanani anotoda kusvika pachirayiro, asi tauchingwana kanguva kadiki diki, mumwe nemumwe upenyu hwedu ngoreflecta kanguva kadiki diki. Are we worthy of the blood of Jesus? Are we worthy of his body? Takafanira here. Kune vamwe vari kungoya muchechi in out, tikangouya tongoita zviripo, tikaenda kunze uku tonoitawo zviripo iko. Amen. Jesu ndiani kuupenyu hwedu. Amen. Hapasi kuda vanhu vachiri vakagara pafenzi zvechirayiro. Paul akati, vamwe venyu pakati penyu vari kurwara, vamwe vakarara, vino kuti vakatofa. Chirayiro chisatorwe sedambi. Kristu akafa pamuchinjikwa zvamazvino kwazvo. Iyi simbu yekuti akafa, tinotenda kuti akafa. Tinotenda kuti ropa rake rakadeuka kufira zvivi zvedu. Asi kana tichiri kuita chambunyurududu kupinda nekubuda muzvitadzo, tisingarwo kuti tirurame pamberi paMwari. Amen. Tichiri kutamba pakunamata Mwari. Ropa rinorevei kuupenyu hwedu, muviri wake unorevei kuupenyu. Hanzi itai izvi muchindirangarira. What are we remembering about Jesus? Kana tichidya tikurangarira chii sedungamunhu? Chii chauri kurangarira? Kana tisina dzimwe pfungwa, kana tine dzimwe pfungwa dzinopfuura